Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu, so ininiwo nemhuri yangu tigere kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. I can say kuti the life that I am living here in South Africa, it is very good. So ndinewo company yangu yandiinayo muno muSouth Africa, tinoitawo marenovations and we do a lot of projects and ndinobata matenda zvekare. So mukoma Nashe, there was a time apo pandakaona kuti I had a shortage of workers. Ndainge ndichida vakadzi vekuti after tapedza kuvaka nekuita sei then vakadzi vozosara vachiclean the building that we would have renovated. So ndo pandakabva ndazotaura namadhamu vakabva vazoti vainge vaine imwe friend yavo uyo ainge achigara kulocation, saka akabva achizoya ndokubva azotanga kushanda nesu. I can say kuti she is a very attractive woman, but I respect the fact yekuti munhu ane murume wake, even though ndakatombomuchiva pandainge ndichishanda naye ndichimutarisa. But now zvakazoitika mukoma ndezvekuti last weekend iyo akanditumidzira nude pic ndokubva azoridelete, akaita delete for all, akabva ati my mistake. Then akati apedza kunditumidzira nude iroro ndokubva atanga kundikumbira ruregerero, akazoya kumba in which she knew kuti my wife was not there. Ndokubva anditi wakandiregerera here, ndikati akabva anditi kuti ndike ndichiziva kuti wandiregerera chirara neni, because I know kuti ukarara neni you're not going to tell your wife. So tiri kufanira kuti tinge tichizosangana this following weekend. Mukoma Nashe, ndoitawo say it will be my first time ever sleeping with a woman who is not my wife, because when I got married to my wife ndainge ndisingatombozivi kuti chii chinonzi munhukadzi. This will be the second woman that I would have slept with, and iye anotozviziva, my wife's friend. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Munofanira kungozvibvunza naye mukoma kuti iye mukadzi uyu chaambonyanya kuvavarira pamuri chimbori chii. Munoda kuti kulocation uko hakuna here vamwe vakadzi. She is there to destroy your marriage and nothing else. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Inini hangu I am planning kuti ndinge ndichiuraya vamwene vangu, not because ndiri munhu ane hutsinye, kwete, but my mother-in-law, she has been poisoning my kids against me. And ndinoti kana ndikataura murume wangu, instead yekuti ange achizomira pakati pangu naamai vake achitiyananisa, murume wangu akazotora side, ava kutora side raamai vake uye zvekare neex-wife. I am regretting nyaya idzi dzekuti unoroorwa nemunhu wekuti iye anenge agara aine vana vake apa achiramba achingotaura nethe ex-wife. I am regretting. I thought kuti if I was going to have a bond, a relationship with the ex-wife, it was going to be good for the kids, but now they are taking my kindness for weakness, and I feel like walking away kana kuti ndongovauraya zvangu ava vamwene vangu because of what she is doing. She is acting childish, and she is the one who is causing most of these fights that are happening in my marriage, and I am going through a lot. Mukoma Nashe, nekuda kwavo vamwene vangu, and I regret ever sending my kids kuti vange vachienda kunogara navamwene vangu. Mukoma Nashe, so that is what I have been planning. Ndiri kuronga kuvauraya, either ndoenda hangu kung'anga kana kuti physically ndotongotenga hangu mishongo yemakonzo, munhu otongofa zvake, afa ndozvandava kutozviudza pari zvino. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. But zivai kuti kana mukagara mavaisira poison muchikafu munosungwa and you will go to prison for a very long time.
vana venyu vanozosara vachitambudzika kana kuzotosara votoshungurudzwa maybe nastep mam mushure mekunge murume wenyu azoroora zvekare. So I don't know kuti mungazvifambisa sei zvimwe kuda mukaudzawo hama dzenyu, then maybe you can have a family meeting with your husband, relatives, uye zvekare nehama dzenyu dziripo, nyaya yacho yobva yazongotaurwa pajekerere, not kuti munenge muchiita zvamuri kuita izvi zvokutukana pamafoni, maaudio amakanditumidzira vamwene venyu vachikutukai imiwo muchivatukawo zvinyadzi. It is not a good thing. I don't know, let us try to assist here in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu kiki mukoma. Ndakapotsa ndabatwa hangu muna October apo pandakadzokera kuZim. Ininiwo ndikurarama ndiri muno muSouth Africa, saka ndakati ndaendawo pane rimwe sowe ndokubva ndazoudzwa kuti muvakidzani wangu iye ainge aine chipo, asi chipo chake chainge chichinditorerawo pfuma yangu. Ndo chipo chake ichocho chekuti chinotorera vamwe vanhu pfuma then chobva chazomupfumisa iye. Ndikabva ndanzi imimi kana muchida zvose izvo zvamakatorerwa nemuvengi wenyu back, ndichakupai zvipikiri izvi mukoma. Ndakabva ndapiwa zvipikiri zviya, ndikabva ndanzi zvipikiri izvi munofanira kuti munge muchizoenda kunozvicherera pamba pemuvakidzani wenyu, ende hamufaniri kuti munge muchigara nazvo zvipikiri izvi for more than 5 days mushure mekunge mazvitenga ndazviyeresa. Ndakazoti mangwana acho ndokubva ndaenda kuHardware ndikanotenga zvipikiri zviya zviri 6 ndokubva ndazoenda nazvo kumba kwavo madzibaba vaya vekundiprofita, vakabva vazozviyeresa. The very following day ndokubva ndazoenda kuZim. Ndakaenda kuZim mukwamanashi, but bhazi rakabva razombofira muroad zvekuti ndakasvika kumba it was on the 5th day. Ndikabva ndatoona kutoti painge pasisina kana nguva yekutambisa. That very same evening ndakamuka mukwamanashi apa ndainge ndiine manyaro erwendo ndokubva ndangotoenda pamba pemuvakidzani wangu. Ndikangoti it was somewhere kuma 10:10 ndipo pandakapotsa ndabatwa mukoma, because muvakidzani wangu akangoita sekunge anyumwa ndokubva abuda panze akatenderera mukwamanashi apa ndainge ndakahwanda kuseri kwechimwe chiruva, and she never even thought of walking towards that flower, zvekuti dai ainge akauya apo pandainge ndakahwanda angadai akandibata mukoma. Akazoti adzokera mumba ndikabva ndazocherera zvipikiri 3 zvandainge ndasarwa nazvo ndakabata muruoko rwangu ndokubva ndazozvicherera, then I returned back home. Kubva ipapo mukwamanashi kusvika pari zvinozvi vanhu ava vari kutongozvitamburirawo zvavo, ende iniwo ndava kukwanisa kuti kana ndikatumidzira mari kumusha unotonzwa kana musikana uyo anogara nevana vangu achitotaura kuti mama matumidzira zvenyu mari, but chikafu tanga tichiri nacho isu. Unlike in the past mukoma, mwedzi woga woga ndaizosara ndozotumidzira vana vangu mari, but vanenge vatambura vachingoti kana vakatenga chikafu chiya vanenge vachiita sekunge vari kuchidya chikafu ichocho nevanhu vose vemuvillage mukoma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi muvakidzani wangu uyu ane chipo chekuti anotorera vamwe vanhu pfuma yavo. Pakaipa toti vakagona here vanzvadzi vedu zvavakaita izvozvo zvekuti vakaenda vakanocherera zvipikiri pamba pemuvakidzani wavo. You can tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo mukwamanashi. I think ndava necancer ini because bvudzi rangu riri kungodona, and I do not want to share this with anyone because I am so scared
mukoma. This happened when I was busy installing my own weave. Ndo pandakabva ndaona kuti bvudzi rangu rainge rava kudonha. Kusvika pari zvino zvimukomanashi ndava kungogara ndakagerwa, bvudzi rangu rinotongodonha rega mukoma. I am HIV negative by the way. Haisi cancer here. Ndiri kutotya kutoenda kumadoctors because kokana ndikazonzi ndine cancer apa iyo cancer ichinzi it is a killer disease, ndinoti kana ndakatarisa murume wangu apa tine mwana wedu, mwana uyu achiri mudiki, tigere naye kuno kuSouth Africa. Am I going to lose my life? I don't want to die mukoma. Nemamwe maconfessions mamwe andinombonzwa panapa. What is going to happen to my daughter if I die? Haazosari achitambura here. Please assist me mukoma. Ndoitawo say I just need advice. Sometimes I just feel like kana kuri kunzi ndine cancer, maybe it is far much better that me, my husband and our daughter, we just die together, if you know what I mean. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndakavabvunza kuti what do you mean kana muchiti if we die together? Vakabva vati I mean like kuti tingofa tose the same time. I think it is far much better, in which she wanted to say kuti ndinenge ndongobika chikafu chinenge chiine poison then tongobva tadya inini murume wangu nemwana. Mawanikani, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa, but you cannot say kuti icancer vanzvadzi musati maenda kunovhenekwa nana chiremba. You cannot say kuti mune cancer. You need to go there first and then ndo pamunokwanisa kuzoona kuti icancer here kana kuti haisi cancer. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma Nashi, usiku handikwanise kurara nekuda kwekuti pandainge ndichiri mwana mudiki ndakamboona sabhuku vachichinja kuita zizi. This was after ndatumwa naamai kuti ndinge ndichienda kunokumbira hupfu pamba pasabhuku. Kunze kwainge kwatodoka. It was somewhere kuma 7 p.m. So ndakati ndichingonopinda pachivanze chasabhuku ndipo pandakabva ndazoona sabhuku vachishanduka kuita zizi. Handina kana kuzombokumbira hupfu pamba pavo. Ndakabva ndatanga kumhanya ndichitiza ndokubva ndazoendawo pane pamwe pamba ndikabva ndazongokumbira hupfu ipapo mukoma Nashi. Mangwana acho makuseni ndingangoti kuma 6 sabhuku vakabva vatouya pamba pedu. Vakauya mukoma Nashi vainge vaine bhagidhi rehupfu ravakangopa amai vangu. Vakabva vati chitorai hupfu uhu then kana mazowana mari muzondipa mari yangu. Mukoma Nashi, ndo zvakaitikawo ipapo pandainge ndichiri mwana mudiki. Nazvino mukoma Nashi ndine dambudziko rekuti ndinogara ndichingovhunduka. Zuva rinongoti kana ravira ndinobva ndatanga kuvhunduka mukoma. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kuchechi ndinoenda, kunamata ndinonamata, but ndingori neproblem yekuti ndinovhunduka mukoma for no reason at all. Ndinenge ndichiita sekunge pane vanhu vanenge vachinditsvaka, vanenge vachida kundiuraya. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakabhadhara murume uyo ainge achidanana necousin sister yangu kuti ange achizorambana necousin sister yangu, but now ava kuda kurara neni, yet inini he knows kuti I am a married woman. Ndakangonzwirawo
godo neshanje cousin sister yangu, because the guy is handsome, hana zvake mari, but he is my type manje. But I was controlling myself even though I was in love with him. Ndakazomupa mari, ndakabira murume wangu mari yainge ichikwana iyo kuita 4,500 rands. Ndikamupa mari ndikabva ndati, iwewe sezvo wandiudza kuti unomwe musikana futi wanodanana naye, chiwo mari iyi urambane necousin sister yangu, because I just wanted to see her getting hurt. Ndokubva varambana paya. So now ava kuuya kwandiri ari kunditi, iwewe ndokuda kuti ndinge ndichidanana newe because ndiwe wakakonzeresa kuti ndinge ndichirambana necousin sister yako, even though waizviziva kuti cousin sister yako ndainge ndichida. I was still in the process anoti yekuti ndinge ndichizorambana this other girl that I was dating. Ndoita usei iye ari kungoti even though tikangozviita only once it will be fine for him, but I am scared because already I am addicted to him, I am in love with him. I know kuti kana ndikangogara ndaita that mistake yekuti baba ava ndazorara navo, I won't be able to control myself. Kana murume ndinokwanisa kumuramba because of the love that I have for this guy. Please ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu. Ngatitaurei navo mucomment section.